Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, inini ndine nyaya yandinoda kukuudzai. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 45 years ekuberekwa. Ndoda kureurura kuti ndakaurayisawo murume wangu. Zvino anondimukira chipoko uye ndatambudzika. Ndakati apo pandainge ndiine makore anokwana iwo kuita 25, ndainge ndichiri musikana, so ndakabva ndasangana nemurume uyu tikadanana kwenguva refu chaizvo. Tiri mukomana nemusikana, takazosvika pakuroorana hedu tagutsikana kuti tivake musha wedu. Akabva anoroora kumba kwedu ndokunobvisa pfuma yake. Ndakabva ndanogara nemurume uyu, takagara nguva refu tisina mwana. Murume wangu akabva atanga kusauya kumba nenguva, aitouya kwava kunoedza. Akatanga kusadya chikafu pamba, achidya kuvasikana vake. Rudo painge pasisina nekuda kwekushayikwa kwembereko. Apa hapana aizikanwa kuti ndiye asingazvari, nekuti hapana ainge akamboita mwana kumashure uku. Takagara nguva refu pasina aitaudzana neumwe pamba apa, kusvikira nyaya yazosvika kuvabereki. Vakambouya kuzotigadzirisa, vachigadzirisa nyaya asi vakatotikoniwa zvachose nekuti vainge vainonokera. Ndakasvikawo pakutoitawo chikomba changu nekuti ndainge ndangogarira pasina. Ndakazotanga kurara nawo neumwe murume ainge asiyana nemukadzi wake. Ndaiti kana murume abuda ndaiendawo kune wangu, ndobva ndazodzoka mangwana acho chero masikati, as long as asipo. Pamba apo patainge tichigara painge paine umwe mukadzi uyo wandainge ndowirirana naye, ainge achizviziva kuti ndaishungurudziwa sei nemurume, saka aitonditipira kana murume akadzoka paya achibva kubhawa. Iniwo ndaibva ndazodzoka ndichiitawo sekunge munhu anenge angobudawo achingofurwa nemhepo, sezvo ainge asina kana basa neni. Hembe dzemurume ndainge ndava kusambowacha zvachose, ndichimuti enda nadzo kumahure ako anokuwachira. Chero kubika ndainge ndava kungoregawo ndongosiyawo zvakadaro. Akazosvikawo nguva yaakaziva kuti ndainge ndava kuita zvezvikomba, akabva atanga kubatikanawo, asi painge pasisina zvekuita nekuti iniwo ndainge ndava kunakirwa nazvo hangu. Murume uyu akazoona kuti mukadzi uyu haachina basa neni, saka ainge oita ruchengera rwekurevesa, obva andirambidza kubuda pamba chaipo. So iye aingonditi unofanira kuti unge uchiswera pamba. Dzimwe nguva aingoswera akanditarisa, iye ainge ava kundida zvekurevesa, asi inini kwaari ndainge ndapera mwoyo hangu. Saka rimwe zuva ndakafunga kumudyisa kuti afe ndisare ndichifara zvangu. Ndakanyatsokumuka mangwanani kumudziisira mvura yekugeza. Achigeza mukoma ndo pandakabva ndazotanga kunetsana naye. Takaramba tichingonetsana mukoma, saka iye akabva azobuda mudhishi muya kwava kunotora banga. Zvino ndakati ndichinomhanya ndichida kuti ndinge ndichimubloka paya nekuda kwekuti ainge akazara sipo. Ndipo apo patakabva tachizonotsvedza tose tichinodonhera pasi. Tadonhera pasi kudaro mukoma ndo pandakanzwa munhu ainge ava kusapfakanyika. Ndikatoona kutoti ndainge ndakuvadza munhu. Ndakabva ndatanga kuridza mhere. Mukoma nashe ndakaridza mhere zvisingaite, zvekuti vanhu vakabva vazouya ndokubva vaona kuti zveshuwa apa ndainge ndatouraya munhu. Kuti ndinge ndichitiza ndakabva ndabatwa nevanhu, saka mapurisa akabva azouya. Vanhu vakati vauya paya ndopandakabva ndazosungwa. Ndakasungwa mukoma nashe ndokutombogarako kuchikurubhi uku kwenguva refu. Zvino zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndachizoburitswa mujeri ndokubva ndadzokera kumusha ndikatanga kugara zvekare nevabereki vangu, but ndainge ndava kungogara ndichingorota murume wangu.
ndaiti kana ndikangobuda so ndaitodzoka pamba ndichimhanya, ende vanhu vaiti kana vandibvunza kuti ndinge ndichitaura manje kuti ndiri kuona chipoko chake, ndaibva ndanzwa ndichitya. So ndaibva ndazonyepera vanhu kuti no, ndine vanhu vandasangana navo avo vanga vachida kundiuraya. Izvo ndaitoona chipoko chake, ende ndaiwanzokuona nyoka inenge iri kumberi kwangu. Nyoka iyi yaibva yazozvishandura yobva yatova murume wangu. Ndakazoti one day ndaona kuti panapa kana ndikaita zvokutamba ndikaramba ndichingovanza kuti ndo zvandiri kusangana nazvo, chipoko ichi chinokwanisa kuzondiuraya, because ndainge ndava kuchimurota manje akandibatira banga achiti newewe unofanira kuti unge uchifa, haunganakirwe zveka neupenyu apa inini wakandiuraya. So ndakabva ndazoudza amai vangu. Amai vakabva vazoti tainge tichifanira kuti tinge tichinyarara nezvayo nyaya iyi, vachinditi zvinhu zvakadaro hazvingotaurwi. Vakabva vati tikufanira kuti tinge tichitsvaka muprofita wekuti aikwanisa kutibatsira. Zvokwadi mukoma, takabva tazoenda kune imwe hama yaamai anoitawo zvechiprofita, anoita zvechiprofita but achisanganisa nezvechivanhu. Takaenda kuya ndikabva ndazonzi painge pachidiwa kuti pange pachizotipikwa mweya wemurume wangu, nekuda kwekuti iye kumuponda kwandainge ndakamuita uye zvekare akafa akanditsamwira. Ende ndikabva ndanzi kana ndainge ndichazozvinonokera zvinhu izvi, mvura ikanaya zvekare handaizombokwanisa kumuvhara. Ende mukoma, takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichienda paguva rake. Zvino amai vakabva vachizotya, ndokubva ndazoenda kuya nehama yaamai. Takaenda paguva remurume wangu, tikabva tanoita zvatakaita. Takati tapedza kuita chikaranga chedu, ndokubva tadzokera kumba zvedu. So zvazvinoita mukoma ndezvekuti icho chipoko chake hachina simba, nekuda kweimwe mishonga nechimwe chibhodhoro chatakangosiyawo tangokandawo padhuze neguva remurume wangu. But chibhodhoro ichi is like kana munhu akadarika pedo nepaguva remurume wangu, hakuna munhu anombofungidzira kuti chibhodhoro ichocho dzitori mhiko dzatakatosiya tatoita mhiko dzekutsipika mweya wake. Saka ndo chinotondichengetedza chibhodhoro ichocho, kuitira kuti paya paanozouya kwandiri anenge asina simba. Iko zvino zvindatojaira mukoma, ndine kaflea market kangu aka mutauni. Iko zvino zvindatojaira, ndine kaflea market kangu mutauni. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutoti ndakatogara paya, then patable pangu panobva patosvika kana customer, munhu achitoti ari kuda kutenga, but ndinozoti kana ndakatarisa ndotoseka zvangu, musikana wangu anondishandira iye anenge atori busy achitotaura zvake ega, achitofungidzira kutoti ari kutotaura necustomer. Apa inini ndinenge ndichitoona kutoti atori busy zvake achitotaura nechipoko chemurume wangu. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndinzwewo kuti vedare vanoti kudii. Asi hausi upenyu hunonakidza hwekuziva kuti wakauraya munhu mushure mekunge wauraya murume wawaida, then wobva wazotsipika zvekare mweya wake. Apa wongoramba futi uchiona chipoko chake. Handisi munhu ari normal nekuda kwemaspiritual encounters andinogara ndichisangana nawo. Vhiki haripere ndisina kumuona murume wangu uyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Indeed, strange things they do happen in this world, but yambiro yavo kwatiri hanzi kunyange zvikanzi zvaita sei, try to find other ways. Kana waona kuti munhu ari kukushungurudza, walk away, buda mumarriage, kunyange zvichirwadza zvinengei, but hanzi kuuraya munhu, that is not the solution. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine nyaya yangu yandiinayo, uye zvekare ndiri musikana ane makore 22 years ekuberekwa. Inini ndiri kunetswa nenyoka, ndakaromba. Ndiri musikana uyo ane makore 22 ekuberekwa, ndinogara ndega. Vabereki vangu ndakavapedza nekuuraya. Ndakatanga kuromba ndiine makore 19. Ndaiva ndiri kuyunivhesiti hangu, ndaiva ndisina zvikwanisiro kuchikoro kuti
vamwe vainge vachiuya nemari inowo kuti ndinge ndichikwanisa kubatanidza zvainge zvisingaiti. So dzimwe nguva ndaikwanisa kutoswera muswero wese wezuva ndisina kana chandinenge ndambodya. Apa ndakabva ndatanga kuwirirana neumwe musikana ainge atori nemotikari yake ende akabva azondiintroducawo kune mamwe mafriends. Ndikatoona kutoti musikana uyu zveshuwa ainge atori mbinga, even though ainge asingadi kuzviratidzira, but kuburikidza nemafriends ake awo but ndakazozviona mushure mekunge andirakidza mafriends ake. Saka ndakaona kuti zvainge zvakakodzera kuti ndinge ndichiromba, sezvo akazondibudira pachena akabva ati iwe unombozviziva here kuti isusu as a group tinewo kwatakaenda, takati taenda ikoko tikabva tanoromba. Ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti ndinge ndichivajoina vasikana ava. Ndakawirirana naye, saka nerimwe zuva takabva tazoenda kuya. Takati tasvika kuya tikabva tazonzi inini ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nevazukuru ven'anga. Saka n'anga iyi yakabva yandirakidza vazukuru vayo. Umwe wacho ndiye ainge achiridza ngoma, umwe wacho ndiye airidza mbira. Ndakabva ndazonzi ndinge ndichienda mune imwe room. Ndakaenda kuya ndikabva ndanzi ndinge ndichigeza sikarudzi yangu neimwe mvura yainge iri mubhaketi. Yarakidza kuti mvura iyoyo like wose uyo anenge auya kuzoromba anotogeza sikarudzi yake mubhaketi imomo yainge ichinhuhwa zvisingaiti, kuita kunhuhwa like masewage. Ndakabva ndazoenda painge paine chimhasa, ndokubva ndazorara pachimhasa paya. Ndakakurura chipfeko changu chemukati, but hembe ndainge ndisina kukurura dzose. Ndakabva ndangoti zhada ndakamirira, sezvo zvainge zviri izvo zvandainge ndaudzwa. Saka vakabva vazouya varume vaya ndokubva vatanga kuita bonde neni. Vakaita bonde neni kusvika ndazobatwa nehope. I think kuti vakandirara varume ava for more than 2 hours. Ndakasvika pakuneta, ndava kutsumwaira, ndikabva ndangoti gone, ndokubva ndabatwa nehope. Pandakazomuka I think kuti it was somewhere kuma past 7 because kunze kwainge kwatosviba. Ndo pandakabva ndazotorwa nevazukuru vesikana vasekuru vaya. Ndikabva ndaendeswa kune imwe room. Vakabva vazondipa mashizha awo avakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizvipukuta kusikarudzi kwangu nemashizha iwawo. Mangwana acho makuseni ndipo apo pandakabva ndazotorwa ndikabva ndazoendeswa zvekare muimba iya yematare. Ndakangoti ndichingonopinda muimba iya yematare ndikabva ndanzwa kupera simba ndokubva ndadonha. Ndakazongopepuka mukoma ndikabva ndaona kuti ndainge ndava mune imwe room, but ndichiita sekunge ndainge ndatova kune imwe nyika. Ndakabva ndazovaona sekuru vaya vakabva vati usavhunduka. Ndikabva ndapiwa bakatwa, ndikabva ndanzi chimuka muzukuru. Ndakabva ndamuka paya, ndikabva ndatarisa, ndikabva ndaona kuti kumadziro kwainge kuine umwe mucheka wered wainge uriko. Then ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunomira pamberi pemucheka uya. Ndikabva ndaita saizvozvo. Ndakabva ndazoona amai vangu. Ndakatovaona amai vari mumunda mavo vachitosakurira zvavo. Ndokubva ndatora bakatwa riya ndikabva ndazovabaya. Ndakazongokolapsa zvekare. Pandakapepuka ndakatoshamisika kuti ndainge ndava zvekare kumahostel kwedu kwatinogara, but friend yangu iye akabva azondifonera akabva ati ainge akauya akabva azondipika up, akabva anditi ainge asingadi kuti ndinge ndichizoudza mamwe maroommate angu zvose izvo zvainge zvaiitika. Ndakagara mazuva 3 ndichingoshushikana mumwoyo mangu nezvose izvo zvandainge ndakaita. Ndo pandakabva ndazonzwa shoko reurwere hwaamai. Ndakaenda kunovaona asi ndakazonosvika vachinzi vainge vatoshaya. Ndakabva ndatanga kuita mari mukoma zvekuti nanhasi uno, even though I am still very young, but vanhu vazhinji vanototi ndiri mbinga. Iniwo ndinonyepera vanhu kuti baba vangu vagara vane mari dzavo, ende ndinotonyepera vanhu kuti baba vangu ndiminista. Apa mumhuri muri kufiwa sei? Ndinoti paya kana vanhu vachiti tikufanira kuti tinge tichifamba, mungava muri mufamily group, ini ndinokwanisa kutoita kana audio ndichitonyepa ndichitotaura kutoti the previous night ndakatorarwa nechidhoma. Saka mumhuri pane umwe uyo ari kufungidzirwa ari kuAmerica anonzi ndiye akasirwa zvinhu izvi nasekuru vedu, but havatombozvizivi kuti munhu uyo wavanofungidzira iye atoriwo mukristu zvake, haatomborina kana chaatombori nacho.
So ndakabva ndazotaura nasekuru vaya ndokubva vazondipa mushonga. Mushonga uyu ndiwo wandaitofamba dzimwe nguva ndinenge ndakauyisa muhandbag kana kuti mumapockets ejacket kana kuti mubvudzi chaimo. So ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. Nanhasi uno mari ndinotongoita, ndine nyoka yangu iyo yandiinayo, iyo inotongorarama neropa. Ndakapedza hama dzose ini zvangu nekuda mari. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi ndakapedza hama dzose nekuda mari. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Confession yangu ndiye kuti ndiri kudanana neumwe mukadzi but wemuno muSouth Africa, but mukadzi uyu ari kuti ndikuda kuti unge uchizondiroora, ende dzimwe nguva anotomboti paya kana tiri tose anobva angoridza tsamwa. Ndinobva ndati kana ndamubvunza paya, saka anoti kana aridza tsamwa kudaro ndinobva ndamubvunza kuti ko iwe uri kuridza tsamwa ko, what is wrong? Then anobva ati, I hate your wife, I just wish your wife can die so that I can be with you. Ndava kutoona kutoti ndakaita mistake, because dzimwe nguva ndinombozama kuti tinge tichirambana, saka ndinoti kana ndikaita zvinokonzeresa kuti tinge tichirambana, iye anobva atoti manje if you think kuti kundibohwa kwawandiita, you think kuti ndichakudza kuti handichakudi, you are very wrong. You are stuck with me and I am stuck with you. Tinotonopinda tose muguva because I love you with all of my heart. Mukomanashi handichatombozivi kuti ndoita sei munhu uyu. Mistake yacho ndiye kuti pandinogara anopaziva, pandinoshanda anopaziva, mudzimai wangu paanoshanda anopaziva, saka I am always scared. Handizivi kuti ndoita sei. Mudzimai ndomuudza here kuti ndakadanana nengozi, ndine dhimoni rangu randakazvitorera musango ndikaripinza mumusha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndikudanana nedhimoni. Hanzi ndakatora dhimoni ndikaripinza mumusha. Let us try to assist him in the comment section.